Alright. Mure Zimbabwe. Nasi zviya zvavanenge vachitaura zviya zvekuti kwanzi isusu sema-leaders eZANU-PF hatiopozani mupublic toudzana mupolitibro isi tichigaya kuti zvipi koinema chero mupolitibro macho hamuna chinombotaurwa. Well, mure Zimbabwe news dzasvika dzakati one day nhasi dzichibva mupolitibro taita luck zvisingambobviri kuti taita somebody anga achingotaura zvinhu zvagara zvinongotaurwa zvoitika mupolitibro madiscussions etc. So we were decided kunyatsotiudza what happened between Vice President Chiwenga and Emmerson Dambudzo Mnangagwa. So mure Zimbabwe tiri kunzwa kuti openly nyaya 31 July yaleader the discussions, and tiri kunzwa isusu kuti vazhinji vakomana vanenge vachimhanya ne2030 because Mnangagwa boys raakaisa mupolitiburo rinenge richipusha 2030 agenda richiita sei. So tiri kunzwa isusu kuti pane mufesi watanga kusimuka achitaura iye kuti pakati pedu isusu seZANU-PF tine vatengesi vari kutosapota ma31 July marches, demonstrations ari kuda kuitwa munyika nevatengesi, ivo vabatana nevatengesi shasha dzechititi tiri vatengesi, right? So mure Zimbabwe panonzi pasimuka one anditi shasha dzacho dzechiita zvo dzikaombera uchinzi pakasimuka umwe futi mufesi apa tichazotaura zvedu mazita kuti techiti nhingi because techitira kuti munyatsokunzwisisa. Akasimuka mufesi ataura, so pasumuka like 4 guys anditi vachitaura vachiti pakati pedu pane mhandu, pane vamwe vari kutoshuwa kuti vadai, pane vamwe vari kutobatana kuseri nechichichichi anditi. So all of this mure Zimbabwe according to information iripo yanga iri a political strategy yanga yakarongwa naComrade Mnangagwa kuti vawachise Chiwenga, vape ma-warnings to Chiwenga. And also remember, Chiwenga unohliwa kwete na Mnangagwa chete, but everybody akasimuka openly akasapota Mnangagwa 2030 unonyatso kuzviziva kuti Chiwenga akapinda pa president unomudzinga mbato, anditi unotomudzinga mbato direct achimuti ndimwi the ones who were conniving to break constitution yeZANU-PF, which is true, right? So mure Zimbabwe zvakamira zvakadaro, vakomana vasumuka Chiwenga paazowana mukana. Remember mukomana akagara padhuze napresident, mukomana paazowana mukana wabva aenda kumberi akati iye tanzwa isu vanga vachitaura kuti vane vanoziva vamhandu mungatitendekerawo. mure Zimbabwe vakomana vanzi tendekai mhandu dzamuri kutaura nezvadzo dziri kubatana nevanhu musi wa31 July handiti. So haana kugumira ipapo according to the alleged information yatinayo. Zviri kunzi mukomana waenda kumberi akati Cape 3 rakavhotegwa nemuZimbabweni wose sezvatakaona kumanhamba kangari kuparliament handiti. So kana zvakadaro ZANU-PF inogowanikwa ichitya chii kuti kwanzi musi wa31 vanhu vanozara mustreet ndivanani kana vanhu vose vakadi vakavhotera Cape 3. Mure Zimbabwe panga pachirohwa munhu nechibhende, so when you look at that mure Zimbabwe you can see kuti chipolitical game chacho chauyiswa kuopen kwekuti vakomana vanga vachitaura vari convicted vachiti totoziva mhandu, todziziva pakati pedu pane mhandu, todziziva kudikudikudide, vakanzi chitendekai mhandu idzodzodzo.
and then muri kukwata chimi, musavhunduke. Handiti vanhu vese vakavhotera Camp 3, so hapana anopinda mastreet, don't intimidate people. So Zimbabwe, aya ndo mamiriro akaita zvinhu right now, and tine dzimwe news. And remember, in fact, ndoita senge ndapedza indisina kupedza. Zimbabwe, inzwai, aya mamiriro akaita zvinhu, but ndisati ndapinda munyaya iyo. Remember, every day na 7 p.m. tenge tichikupai ma-updates on what will be happening in real time, live pano pa YouTube, pa program yedu, the Zim Update Daily Show at 7 p.m. Right. So stay tuned, stay subscribed, and like this video, share it, let the Zimbabweans know. Let's unite, especially at times like this. So, Zimbabwe, makakatanwa anenge achiitika pakati pa President Mnangagwa na Vice President Chiwenga anofanira kukutaridza one thing. One thing chamufanira kuoneswa ndechekuti Emmerson Mnangagwa is not as powerful as he wants you, the ordinary Zimbabweans, to believe. And he is actually, he's not powerful, but he is smart. Ndopa ne problem. Tutamba netsotsi. Rinoshandisa tuma tricks. And rinoshanda nemamwe matsotsi. And he identifies vanhu vanocontroller the masses. Because the masses, you know, to control the masses, a lot of people have to use tricks. So, ivavo ndo vanhu vaanosvika achivapa gift after gift after gift, and he knows that they will never say bad things about him when they go to the people. So muZimbabwe munenge muchiudzwa imimi kana kuti nevaprofita kana kuti nechi kwakasiyana siyana vachikuudzai kuti, you know, they try to make you believe kuti somewhere somehow, you know, vamwe vanhu vakasarudzwa, vana Mnangagwa igamba chichichichi. And it's funny because this is exactly how a lot of Zimbabweans think. They believe, you know, I hate Mnangagwa, I hate ZANU-PF, they are giving us nothing. But somewhere deep down they think, well, it's just meant to be. And not knowing kuti isusu sevanhu zvinhu izvi ndezvedu, ende kubatana kwedu kunohlisa vanotidzvanyirira. Because at the end of the day, they are nothing without us. They are nothing if we were to stand up against them. They are nothing. You understand? And yet, they try so hard to make us feel, you know, like you are just ungoriwo chimwe chimunhu chiri kuita go against Mnangagwa, ungamugona. Izvo kwete. It's the Zimbabwean people who are complaining, who are not happy, who want changes. And we are not seeing changes on an economic level. Hatina mari munyika hamuna, haso racho ndoronzi ndere ubvanzu kudla kwemhumi. It doesn't care kuti une skill ripi, it doesn't care kuti une tarenda ripi. It only cares kuti unozikamwa nani kana kuti warangarirwa nani. And vanhu vacho vanorangarira havagoni kurangarira nyika yose. So where are we going? And apa vakomana vanenge vachibudisa hufumi hwenyika, raw goridhe kunana nhingirika zvakunana chichi chandinoona huchibuda huri raw, pakuti huitwe organized on a systematic level, togadzira mamanufacturing chakati. Because mungangotiudzi kwaita manufacturer yelithium, kwaita lithium chakazoti, and it's just one mineral. Kwamuri kudla millions nemamillions, kwamuri kutora mamillions nemamillions. You are all right, because for you memakata samjuna kuti apari kutofamba mari inosvika $50 billion, apa togona kufane mari memakafa nemari. And but the rest yenyika isina chinhu. Kana uda kuona kuti kuna chinhu hatimbokwere titendera tichipa maexample. Civil servants ndo the first example kuti is the country functioning or not. Kana civil servant achihora mari inohogwa naGarden Boy kwete kure pa South Africa. Civil servant teacher 10 years experience
15 years experience ari kuhora mari nohogwa naGarden Boy. Zvokuti kwanzi kuZambia, kuMalawi, kuchichi vari kuhora, kuMozambique vari kuhora mari iyoyo. Saka isusu are we going to be comparing ourselves neMalawi kuti hai as long as tiri right takaenzana neMalawi we are cool? What nonsense is that? VekuMalawi vanenge vachichema on the same thing because zvimagovernment izvi zvezviri chikwekwe to the people. I don't know, mablacks patakawana rusununguko, unfortunately isusu pachedu tatichingoriwo also corrupt. So the corrupt amongst us vakungoita senge vana Smith amongst us vachisekerera senge vanotiziva, but in reality vasingationi, vachitoona sematununu eZimbabweans, but vanenge vachingotisekerera senge uri munhu mutema seni but pasina, usingationi, in reality unenge uchiti masitununa. And so pasina izvozvozvo, more unity, more peace munyika medu munomu.